Ephesians 6 verse 10. Finally be strengthened by the Lord and by his vast strength. Tigareshedu pasi. Ndoda kutaura nenyaya yekutora simba kubva kuShe. In life, uchikura zuva nezuva, pane time yaunoona kuti the people that you think they love you, they don't. The people that you trust, sometimes when you need them most, they disappear. Family is family in other instances, and in other instances they are not. Friends, they are friends in other seasons, and in other seasons they are not. Marriage is excellent, but not in all seasons. Your health is good, but not in all seasons. Sometimes you wake up feeling unloved because our expectations in regard to people around us, sometimes it does not comply. When I was young, me personally, when I was young, around 20, 25, 26, 30, I am a totally different person from what I am now. Because the people that I thought are there for me, I later realized that they are not. Where I thought I can draw strength, I have realized I cannot. One thing that I want to share with you today as we come to almost conclusion of the year, you need to draw your strength from Christ. Depend upon Christ. Dwell in the house of the Lord. Have the zeal for things of the Lord. Let your heart burn for things of God. That's only where you will never be betrayed. Doors that are locked can only be unlocked when the Spirit of the Lord is upon you. Why? People sometimes open and sometimes close, but the Lord will never close doors when you are supposed to get in. Pandiri kutaura ndichiverengesa kuna Ephesians. Paul kuti kuva Efeso pakupedzisira ivaine simba. Simbai mukutenda muve muNashe. Ukatarisa Mwari vachidesigna the captains of his work. Murume wandaverengesa anonzi Abraham. Akanga akatenda kusvika pakunzi shamwari yaMwari. Paine imwe nguva murume uyu anga akatendeka pakusvika pakunouraya mwana. This is the man that has taken instructions straight from the Lord without anyone meeting anyone. But pane nguva Mwari yavanotendera Abraham kuita mahwekwe nemuprista. Why? Pane pamwe pano, vabereki vakatibereka panyika, vakatiitira zvakanaka, vakatiunza panyika. Vakava vabereki vedu panyika, vakatiunza panyika. But mubereki wezvemweya akasiyana nemubereki wepanyama, nekuti wepanyama anotibatsira pane zvepanyama, wepamweya anotiendesa kudestiny yedu. Kana Samuel kana murume anonzi David akuzodzwa haadi Jese, kana akuenda kwaanofanira kunzi aende naMwari paakuda Samuel. Why? Samuel ndiye anokonekta vanhu nedestiny dzavo. So achitsvaga madhongi akuda kuenda kwaanoenda haendeswi nababa vakapfuma. Aiwa, remember varume avanga vakasiyana chinhu 1. Baba vaDhavhidha vaive murombo, ndosaka Dhavhidha aifudza makwai avo vega. Pakanga pasina muranda kumba kwaJese. Ukaverenga Bhaibheri zvakanaka, harina parinotaura kuti Jese aiva nevaranda. But ukaverenga Bhaibheri zvakanaka, rinotaura kuti baba waSaul vaive nevaranda. So akatofambiswa nevaranda. Paanga akushayikwa zvikanzi, imi varanda, chiendai munotsvaga mwana wangu. Kureva kuti kwaSaul kwanga kuine mari, kwaDavid kwanga kusina mari. But nguva yavo yekuenda kudestiny, vese vaifanira kuendeswa nemunhu waMwari, whether kumba kune mari kana hakuna. Roho yemunhu waMwari yakanga isina anoibvisa. So pamwe pacho mukufamba, draw power
power from the servants of God. Draw power from God himself. Draw power from the word of God. Don't draw your power from men. Rega kutora simba kubva kuvanhu. Simba rinobva kuvanhu riri temporary. Unoza pane chinhu wani chandakazodzidza muupenyu kuti even muchifunga kuti you are very close, but pane mamwe moments anoremera upenyu. Vanhu vazhinji according to culture unonzwa achiti ndikanetsana nemurume ndodzokera kumba kwedu, but pamwe pacho unodzokera kumba usingazi kuti variko havatokodiwo. You realize only wasvika kuti aiwa kwandakabva vakatovhara do havatodi nezvangu. Unogona kuti my brother, but unogona kuremember, unogona kumuka mwe musi uchitoona kuti iwe nebrother yako ya in competition. So chinhu chandoda kudzidzisa gore rako kunopera, nyaya dzako ngadzirovedzerwe kunaShe. Shandisa mabvi ako udzokere pamberi paMwari. Uti nyaya dzangu Mwari ndakuda kumbouya nadzo kwamuri, ndidziise kwamuri. Kana Mwari vachazondipa vabatsiri, ngavabve kuna Mwari vachiuya kwandiri, kwete ini kuvawana ndozoenda navo kuna Mwari. Umwe mukundi aitaura nevakomana musi weSaturday zvikanzi mufundisi, imimi ndakabvunzwa nevamwe baba, kanzi mufundisi musikana akauya iri nzenza akatendeuka ndikauya naye kwamuri munoti chii? Ndikati mukauya maakutodanana ndobva ndakuropafadzai nenzenza yako, ndiwe wauya nayo, saka ndinozadzisa zvawauya nani. Asi ukaenda kuna maimufundisi uchiti ndoda kuroora pakamira sei, maimufundisi havakuri fei kumunhu akadaro. Why? Nekuti wauya usina chawakabata. Kune vanhu vari kuti kana vakudhirowa simba kuna Mwari vanouya nesimba ravanoda, woti Mwari ndauya nesimba iri. But kana takuenda pamberi paMwari handei tisina chatakabata, titi Mwari wekudenga ndauya nemoyo, ndauya ndiri ndega, ndiratidzei nzira yekufamba nayo. Rega kuenda nenzira yako kuti inoropafadzwa, enda unotsvaga nzira kunaShe. The world is so depending on gossip. The world is so depending on information around them instead of depending in the inspiration of the Holy Spirit. Kana tofamba ngatifambei mumweya, tirege kufamba munzira dzevanhu tichitarisira ropafadzo yaMwari isu tiri munzira dzevanhu. Izvo Mwari vari kunzi vakanyarara. Why? Isu tine nzira dzedu dzatiri kuinvita Mwari kwadziri. Instead yekunotsvaga nzira kunaShe, tiri kuenda nenzira dzedu dzatinoda kuti Mwari varopafadze. Instead yekunotsvaga nzira kunaShe, tiri kuenda takaremerwa, toti Mwari tiropafadzei nekuremerwa kwedu. Instead yekuenda usina chauinacho, uchinotsvaga simba pamberi paMwari. Bana baba nana mai, let's withdraw power from the heaven. I have realized under the sun, so many heartbreaks are imaginating, and the people are leaving churches, changing churches, not because God is not in that church, but people vagara munzira dzevanhu vari pachurch, vasina kugara munzira dzaMwari ari pachurch. Ukapinda munzira dzevanhu vari pachurch, unorasika uri muchurch, unoitirwa zvakaipa uri muchurch. Gara muna Mwari ari pachurch, kwete nzira dzevanhu vari pachurch. Learn to draw power from God. Teach yourself to withdraw power from the source. Rega kuchera mvura iri mumugomo, enda unochera iri mutsimi. Rega kujaira kupinda mublessings dziri kufambisa. Unoita pane munhu wekuti pane munhu aimbogara chindiudza zvikanzi vanhu vari kuti pachechi. Ndikati ko ivo mufundisi wepachechi pamunopinda vanoti kudii? Uri kundiudza nyaya dziri kutaurwa nevamwe kudheko kwanzi, kuasharing kwanzi, kumen's fellowship kuri kunze. Ko iye wacho anonzwa Mwari panzvimbo ati kudii? Iye wacho akamirira denga ati kudii?
iyi. Vanhu vari kupinda muchechi nevanhu vachibuditswa nevanhu vasina kumbosvika kuna mufundisi, vobranda machechi wrong. Why? Havana kusvika pana Mwari, vakasvika pavanhu. Vanhu vakakuvhurira door, kana vanoita kukupa chikafu vanongovhara door. Ndo vakavhura, ndo vane right yekuvhara. But ukavhurirwa naMwari vari kudenga, nevanhuwo havana right yekurivhara. Why? Wakavhurirwa naJehovha. Rega kuvhurirwa masuo nevanhu nendava yekuti vachaavhara. Take your power straight from the source. Kana tauya kuchechi, ngatirege kuva nenzara nenyota yekuona zviso zvevanhu. Ngative nenzara nenyota yekusangana naMwari. Pauri kuuya kuchechi, let your desire not to meet people, but your desire must to meet Christ. Rega kuuya uchitsvaga mai nhingi, rega kuuya uchitsvaga brother nhingi. Iti mweya mutsvene, zvandauya tauraiwo neni, dzokera nezwi raShe kwete izwi revanhu. Panechino, drawing power from the source. Where do you draw your power? What is your source of inspiration? What is your comfort zone? Who do you trust most? Vana baba nana mai, vakomana nevasikana, tapera moyo nekuisa tariro muvanhu. Tapera moyo nekuisa tariro patsika dzevanhu. Tapera moyo nekuisa tariro pakufunga kwevanhu. Izvozvi umwe munhu akandiudza not long ago. People forget that a pastor remains a pastor. And people sometimes carry their complaints to me that attack fellow pastors. Zvikanzi mufundisi pachurch pedu vanhu vari kuti nezveappreciation. Ndikati iwewe uri kuti kudii? Iwewe, how do you understand appreciation? Kanzi mufundisi tiri kutongoteererawo vanhu vari kuti mari dzacho dzawandisa dziri kupiwa vafundisi. Ndikati but iwewe nemhuri yako muri kuti kudii? Musati maudzwa vamazwi nevanhu, imimi muri kutii nenyaya iyi? Imimi musati mapiwa mazwi, vanhu vamakavengana navo pachechi vamusi kukwazisana navo, imimi semhuri makatadzirwei? Hama iyo yamusingadi kuona, imimi semhuri makatadzirwei? Do you know there's a lot of bluetoothing of enmity, and there's a lot of bluetoothing of grapevine. There's a lot of, to the extent yekuti vana varasika avasisina direction, vana baba varasika avasisina direction, vana mai varasika avasisina direction. Ne reason yekuya kuchechi yakarasika kare, munhu anototanga abvunza kuti muri kuenda kuchechi here, zvikanzi tabatika zvonzi akana nesu. Una Mwari wako muchechi wawakasangana naye kumarket. One of the person came to me, akati, Pastor, we don't like our leader. Ndikati, iwewe nani? You said we don't like our leader. Saka asiri kuda mutungamiriri ndiwe nani? Zvikanzi vanhu vese. Ndikati, nyasha dziri pamusoro penyu ndiri kudzidawo munhu waMwari, dzekuziva zviri mumwoyo yevanhu vese. Ini mufundisi handisati ndadziwana. Dzekuzwisisa kuzviri kufungwa nevanhu vese panapa handisati ndadziwana. Iye anadzo dzekuti iye nevanhu vese havasi kuda leader. Ndikati, alright, imimi nevanhu vese ndinokunzwisisai, ndomubvisa leader uyu. Chindibatsira iwewe semunhu kuti wakamuvengerei, so that pandiri kuisa umwe leader handidzokorori mistake yandakaisa kuisa leader ane hunhu hwakafanana nehwamusiri kuda. Ndiri kutsvaga information, handini mufundisi handingozivi, ndakangonzwa mainhingi vachiti vanenge vanodaro, saka ndovabvisira nekuda kwamainingi. Hauna, do you know, iye ariku enonotari pamwe pacho unoshandiswa, iye ari kuuya unoapia very stupid pamberi pamufundisi, amutuma ari very normal. Kana uchiuya uchinzi ndatumwa wobvunzwa kuti wauya newe kuti ndakanganwa, havandituma vati ndiuye, vavati kudi ndakanganwa regai ndivafonere. Saka mambobva muchiti muri kuenderi, uyu munhu auya achiti ari kuenderi. So many people in church they are bitter. So many people in church they are not knowing what they want. But ndati ndikurangaridze gore risati rapera. Pauri kuuya kuchechi isa meso kumuchinjikwa. Pauri kuuya kuchechi isa vana vako pamberi paMwari. Isa ramangwana rako pamberi paMwari. Friends come and go. Vanhu vanouya vachienda, avagari zvachese.
Where do you draw your power from? What is your source of power? Unoziva kuti murume anonzi Abraham akanga achinzwa Mwari kwemakore ese, but Mwari vanoda kuzombomuratidza kuti iwewe go and draw power from Melchizedek. Haana kunodraw power kuvabereki, ari kuenda kumupirisita onomupa a tenth. Unoziva kuti pamwe pacho chiri kuti kuvadza vanhu inyaya yekuti the world is exaggerating wrong leaders, and our inclination and our followership iri kuenda to the wrong people. Not kuti Mwari vakanyarara, but vanhu vatiri kudraw power from their wrong. The advices that we are driving with, it's wrong. Kune zvinhu zvakanzi nenyika, they are not possible anymore. Zvakawandisa. Kururama hakusisiri possible. Kurarama life hakusisiri. The world, where are you drawing your power from? Who is your Paul could finally, brethren, put the full armor of God, which is faith. Kutenda check. Unotenda. Do you know whatever you believe in raises you? Iyo zvinhu ndikakuudza kuti pamoyo yevanhu chaiwo vari muno vari kunyatsoda appreciation inovasimudza, vari kuparticipate vasingaidi, vanopfuura nepo asi haina zvainovaitira. Why? Moyo wako haupo. Even kuchurch, so many people are asking, baba ningi vanoenda kuchurch, why has he not changed? Haana kuchurch akauya. Manzwa zvandiwedzera. Just like munhu akaenda kuchikoro does not mean kuti akudzoka akunzwisisa maths. Anofana kuenda kuchikoro onoweka maths dzacho, onofarira ticha vacho wemaths, asi kungonosvika ogara muclassroom yemaths does not make them better. NevaKristu, kune vaKristu vakauya vasiri kuziva zvavari kuda. Pamuri kugeza muchiuya kuchurch, what do you want? Pamuri kumbouya kuno kumavingei, kune vakauya kuzoroorwa, kune vakauya kuzovigwa, kune vakauya kuzoparadza. Do you know that the church and the world at large spent so much, 70% of its time in the negative drive, only 30%. Kuvenga munhu, kushora munhu, kuita makuva, kubira munhu, hakuna zvakunochinja upenyu wako. Refocus. Dzimwe hondo dzatiri kurwa at personal level, they are not necessary. Dzimwe hondo dzatiri kurwa nema family members, they are not necessary. Dzimwe hondo dzatiri kurwa nesu pachedu, they are not necessary. Where do you draw your power? Ukaomerwa unoita sei? Vanhu vese vanobatsira muupenyu vakavengwa. And the world is, do you know kuti at one moment I thought kuti no, I've got the world with me. People, do you know kuti kutotaura zvine sense kunogona kutovengesa? Do you know kutoita zviri positive kunogona kutovengesa? Kuita zviri negative kunogona kutokuita kuti ufarirwe. Where are we drawing our power from? Are we drawing power from men? I want you to say, I need to tell you this. Munhu wese anovimba nevanhu ane heartbreak. Munhu wese anotrust vanhu ane paacharwadziwa. Why? Vanhu vanoshanduka. Vanhu vane ma-seasons. Ende pamwe pacho pauri kutsvaga simba kuvanhu, iye pache zvake haana kushanduka, but akatoomerwawo nekuti munhu. Unonzwa munhu achiti akandinyima mari, haana kukunyima musi wavakaikumbira iye anga astori nawo. Nekuti iwe waishaya, iye anoiwana sei iwe waishaya. Semashayiro awaita ndo mashayiro awaitwa nemudikanwa. Pamwe pacho unoona munhu achidriva mota akachena ukati anayo, inokwanirana nezvinhu zvake, haana yekukupa. Ndakavakumbira, onai motikari dzese dzavanodriva vakandinyima, wakatomukumbira akaomerwawo, nekuti munhu ane paanotangira, ane paanogumira. Kana usingadi ma-upsets, draw your power from the Lord. Unoziva kuti Abraham, wherever you look at the life of Abraham, I draw his power. Unoziva David achiti nditorei mundiendese kudombo rakakwirira. David ndiye ari kuti the love of your work has consumed me. Mandiri ndiri kupiswa nekuda kwebasa rinyi. Hana yako inopisirei pacheche? Gitari. Rikati tu ndo paunoyatsonzwa kuti ndapinda mucheche. Pamwe pacho tiri kuda kumbotsvaga vanhu vari kuti Mwari chimbofambaiwo neni saMwari, chimbondirangariraiwo saMwari, chimbondinzwaiwo saMwari, chimbofambaiwo neni nekundiitira zvakanaka saMwari. Bhaibheri rinoti utiziro hwangu huri piko? Huri kumusoro kumakomo kuna Jehovha. I need to tell you this, even sechurch inoi, tikakura makurira atiri kuita, tikatanga kuvimba nevanhu,
kuti ningi ndiye anounza mari, ningi ndiye anounza chakati. Zuva raanonyura munhu iyoyo chechi munovhara. Regai kuvimba nevanhu, vimbai naJehovha arambe achiropafadza vanhu. Kwete kuvimba nevanhu because pamwe pacho munoomesa source yeblessing. Because pakaita anozvikudza pakati pedu, Mwari vanosuduruka. Asi tikaramba tichikudza Mwari, denga rinoramba riri pakati pedu. I need to tell you this. Don't go to the grave. Don't have BP or sugar nekuti wasiwa nevanhu. At any particular moment in life, vanhu vachazongosuduruka. Vanhu vachazongodi, vachazongosuduruka. Vanhu vane tsika yekuti vakafamba newe. Ndaiparidza kune imwe assembly during the week. Ndikati inini Sara akatadza kubata mwana. Akatadza kumirira nguva yaMwari. Yanga yanzi uchava mai vemarudzi. Ndi Sara atadza kubata mwana nekumirira nguva, akanotora muranda wake waaida kudarika varanda vose. Akati kuna Abrahamu, ndakupa mukadzi, ndiite mwana newe kubudikidza nemuranda wangu uyu anoteerera. Fast forward, Ishmael aberekwa. Guta rikafara rekwa Abrahamu. Abrahamu akava ne connection na Ishmael, akava ne mwana komana anonzi Ishmael. Ndichinemire. Pamberi apo shoko raMwari rinoti, Sara azobatawo wake mwana kwakuona Ishmael na Isaac vachitamba panze. Manzwa zvandiri kutaura? Moyo kwakurwadza kuti uyu mwana wemuranda uyu haagoni kuzodya nhaka nemwana wangu. Kwakuenda kuna Abrahamu akati dzinga munhu uyu. Chapter 11. Mudzinge. Chapter 11, chapter 12 yaGenesis. Dzinga munhu. Shoko raMwari kwakuti kuna Sara, kuna Abrahamu, tendera Haga aende nemwana. Haga nemwana vaenda. Vamurenje. Chimbuwa chavakapiwa. Remember, Haga haana kukumbira kurara kana kuita mwana naAbrahamu. Akapiwa naSara. Sara uyu ndiye akuti fiti musikana wenga arowe pasi. Ndoda kuedza kukuratidza kuti nyika inogona kukuda pazviri kuvafambira kana zvisingachafambi wapedza kukushandisa wokurilisa. Ndoda kuedza kukubuditsira kuti mazuva auri Yusufu vanhu vanokuomberera maoko, kana nguva yako yekuvabatsira yakwana, they dismiss you. Sara vati kuna Hagarova pasi. But ari kukanganwa kuti denga rainzwa achibata Haga ruoko kuenda naye kuna Abrahamu. Abrahamu asina kukumbira, Haga asina kukumbira. Vanhu havakava neukama nekuda kwezwi raSara. But Sara ndo akuti munhu ngaanofira murenje. Why? Chandaida paari handichachidi, ndazowanawo changu ndega. Saka kana paine munhu wauri kupa shuga ka uchifara naye, zuva raucharega umupa shuga ndo zuva ramucharohwa accident delete. Fambe Haga apinda murenje. Arimo murenje Haga, but remember zvima agreements zvinoitwa pamberi paMwari, Mwari vanozvichengeta. Pavari kuti regedza mukomana aende kuna Abrahamu, Mwari havana kupedza naHaga because Haga ari kupanichirwa nambuya Sara yaasina kutanga. Achinopinda murenje, inzwa pane paakuzoenda Revelation, akabva afamba stone throw, akati ndaakufa ini nevana nemwana. Ndakuda handidi kuona mwana achifa. Achino hanzi she bowed to the earth. Akanopfugama. Paari kunamata mwana achichema, denga rikati misodziyo ndeya Sara. Dai Sara asina kuendesa Haga uku, nasi tingadai tisina kunzwa mukomana achichema uye munhu yasi kufa murenje. Ndo pari kunzi naMwari, Haga uri kuchemei, tarira chidubu chemvura izvo. Iwe uchagara muno muWest Lake nemwana wako. Mwana wako ndamupa simba rekuva a bowman museve. Paari kupiwa museve uyu mukomana uyu anonzi Ishmael, vari kuziva futi kuti mbuya Sara vakanzwa kuti Haga muranda wavo anewo tsime rake, haachacheri mutsime rambuya Sara.
vanogona kutumazve vakomana vakanotora munhu vakati Ishmaeri ngaabate museve kana paina asvika museve mumusoro. Nanhasi boys rekuMiddle East uko hamuseve harinonoki. Ukangoswedera padhuze rokukiya museve vakatopiwa nyasha dzemuseve nekuda kwehunhu wambuya Sara. Timu racho harikanganisa. Saka vanhu vakakushandisa kana vakuda kukurilisa, Mwari ane tsika yekuzokuripira nekuseri. Kana akuripira nekuseri obva aita make sure kuti havagoni kukuteera. Ndo nyasha dzemuseve dzakapiwa Ishmaeri kuti mbuya Sara varege kuteera. Boys racho haritambisi. Kuonekwa uchidya nguruwe ikoko awatobaya. Ende nyasha dziyaka havana kumwe kwavakadziona. Wakadziona kudisobedience yaAbrahamu naSara yekuti mamboshandisa munhu akupai mufaro maakuti ngaanofira murenje. Kudenga kuna Mwari vanasikana nevanakomana. Kudenga kuna Mwari vanakomana nevanasikana. Hakuna anoshandiswa. Denga rakatarisa rikaramba rakanyarara. Vakazviite sevanhu vangambocelebrate kwemazuva. Asi kana Mwari vakaramba vari Mwari, hakuna munhu anogona kuitirwa utsinye nemumwe munhu. Can I repeat this? Tarisa munhu ari padhuze newe. Even akapusa zvinengei, denga rinomuda. Kana nguva yemiseve yakwana, denga rinosimudza chiyero. Kana nguva yekuatakwa yakwana, denga rinosimudza chiyero. Kana vanhu vakuda kukusvipa, denga rinosimudza chiyero. Hakuna anogona kukushandisa. Iwe gara panyasha. Because haana kunamata. But ndiri kutenda kuti ma angels anointercede aibvunza kuti musikana uyu mhosva yake ndei. Can I repeat this? Ma angels aibvunza kuti musikana akufa murenje uyu mhosva kutoramba Abrahamu aisagona muranda. Akatopiwa mwana naAbrahamu kwete nekuti aida. Bhaibheri hapana parinotaura kuti aida. Akashandiswa naAbrahamu nekuda kwaSara. Iwe ndiwo wambondishandisa, ndiwo wakugadzira rufu. Denga rinosimudza chiyero. Mukaataka vasina zvavatadza, denga rinosimuka rovarwira. Kana morwa nevanhu, ivaishuwa kuti mune mhaka. Kana musina mhaka, denga rine tsika yekurwira vasingagoni kuzvirwira. Unoziva tsika yaMwari so ukavimba, because hagari kuti Mwari kuti ndive muranda I did not apply. Kuti ndiite mwana I did not apply. Ndamurenje zvakare I did not apply. Saka denga rinobva rasvika roti pakuitwa disorder, kupanicha vasina kutadza. Ndaimbozvifunga hangu ndikati maZimbabwenzi mazhinji tiri kushanda makicheni munomu. Unoshandira vanhu vokutora uine chibhebi chine 2 weeks. Chishusudzira kamwana kasiri kako. Chirara vakakasvinurira. Chimwana chiya chasvika 3 years. Musi wa 28 wonzi sisi rongedzai bhegi renyu muende. Ndiri kuendepi? Ndatadzei? Hatichagoni kubhadharai. Waraiti zvamusika achagoni kundibhadhara. Madii kundipawo mwedzi kana munozotibira taenda kubasa. Saka unopiwa 1 day notice. Unodzingwa unge imbwa. Munhu aimbokubikirai, munhu aimbosara nemwana. Kana makumudzinga no bonus, no long service, no pension, no plan, hapana development, sisi fambai. Munogona kuzviita sevanhu denga rikaramba makanyarara mukafunga kuti makangwara. But regai ndikuvimbise kuti kudenga kuna Mwari vanoda munhu. Hakuna anoshandiswa mashandisirwo iwayo denga rikaramba rakanyarara. Itsika yaMwari kutarisa vasingagoni. Iye anobva azotaura pamwe oti ndiri Mwari weshirikadzi nenherera kurifeya vanhu vasina covering. Kuti kana imimi matadza covering, ini Mwari ndoisa yangu. Ukavimba naJehovha hondo dzako unodza chinhu 1 chandakadzidza. It's very difficult to be cruel to a believer. Munhu ana Mwari anonetsa kuitira utsinye. Unoziva kuti rimwe zuva David anogura mupendero wenguo yaSaul. Mweya waMwari wabuda muna Saul. But Bible rinoti akabvunda. Kungobata chakamboshandiswa naMwari kungochiguma kwakutotanga kubvunda. Pane zvinoitika pavanhu.
ukasevha Mwari uchirevesa, you have got a recipe to succeed. Ukanga uri mwana waMwari anorevesa, you have got a recipe to succeed. Nyika ine masystems anogona kudzvanyirira vanotenda, but havabudiriri. Can I repeat this? Havabudiriri. Ndosaka muchiona kuti ndikasimudza vanhu vari muno, vazhinji wacho that are doing well. Umwe unonzwa achiti ndakakura ndisina boots. Umwe unonzwa achiti ndakaenda kuchikoro 10 kilometers. Chamutuma kusimudzwa munozwa kuti chii? Pane pavaiitirwa utsinye nevanhu, denga rikasafara rakuripira mazuva avakaitirwa utsinye nevanhu. Iwe wobva washaya wisdom woti ndakakura ndakangwara. Hauna kukura wakangwara. Pane vakakuitira utsinye, denga rikati zvaitika panyika izvi hazvifaniri kudzokororwa. Uyu munhu uyu achema kwemakore akawanda. Rega ndimbomuvhurirawo kachidimbu kedenga amboona kunaka kwangu. Why? Hakuna anoitirwa utsinye nevanhu, denga rikaramba rakanyarara. Vamwe vanhu vari muno vari kusimudzwa nekuda kwematritirwo avakaitwa before. Ini ndichikura pane mumwe muchinda aimboti wataimbotakurira hunhu so ainzi Makanza, ainyatsotaura kuti vanhu vekwandongwetiya uwanzire zvishukira vanozivirepi kureva inini kuti handizivi shuga. But ndiri kuzoona pandiri yangu izvo zvishuga yacho handichamwi. Ndatopa level 10 kg yeshuga ndoipedza ndega, ndinorova hani kabhokisi kungotenga chigaba changu chehani ndatotenga 10 kg yeshuga yandomwa ndega. Ndiri kuripira mazuva andakambotukwa ndiri mukomana kudya yakawanda. Uyo ukazona ndichidya anofunga kuti mudhara ari kudada. Aiwa, handisi kudada. Pane pandiri kunzina Mwari wakambognonga mavhurufuru patafura. Nguva yako yekumbogara patafura yakwana. Imbodaidzira kuti Mwari imbondivhurirawo suo rangu. Mazuva andakashandiswa nemazuva andakazvidzwa, chimbotenderaiwo nguva yangu kukwana. Vavengi vangu vaone kuti muri Mwari vasingakanganwe vanhu. Mwari imbonditenderaiwo kuvhura suo. Vaifunga kuti handina kukwana vaone kuti anga ari mamiriro ezvinhu. Kukwana ndakanyatsokwana. Onzi anopfeka sebenzi. Handipengi mamiriro ezvinhu. But Mwari vane nguva yavo yavachazodhisaidha kuripira mazuva atakashandiswa nevasina kukwana. Unoziva kuti ukaitira utsinye munhu anonamata wakutomusimudza. Kana unoziva kuti Paul naSilas dai vasina kurohwa, kukudzwa kwavo kwanga kuri kure. But Bible rinoti vapedza kuvarova pakati nepakati peusiku, jeri rakatanga kuona kuna arohwa asina mhosva, handei tinodengenetsa nyika. Unoziva pamwe pacho paunoitirwa utsinye nevanhu unofunga kuti vanhu vari kukukanganisa. Havasi kukukanganisa, vari kutokusimudza. Iyo yatiri kutorohwa muno yekunzi makwerekwere ndio inofanira kutotisimudza manje, yekunzi undocumented ngaikuwanire nyasha. Unoziva pane dzimwe nyasha dzinofanira kungokusimudza so uchisimuka. Izvi ndichitaura kudai kuno munhu akazvitarisa so anoti pandiri pakaoma, rega ndikutaurire zvakanaka. Pauri pakaoma ndinotenda kuti pakaoma, but wambotenda here muna Jesu anoti kana nyika yakutsika. Unoziva kuti Sara aitoti Haga akunofa, uye Sara aitotenda kuti Ishmaeri anofa because kamvura kaanga apiwa nekachingwa kaanga apiwa kwakuri kunofa. Haana kuziva kuti mudhara haatenderi vanhu kufa. Can I repeat this? Haana kuziva kuti mudhara haatenderi vanhu kudi kufa. Kune munhu wandiri kutaura naye unofanira kungoziva kuti mudhara haatenderi vanhu kufa. Even ukaomeserwa zvinengei, even ukaitirwa utsinye zvinengei, kana ndakazemberera pamuchinjikwa nguva yangu inokwana. Kana ndiripo pamuchinjikwa nguva yangu inokwana. Rega kuvimba nevanhu shamwari, vimba naJehovha anovhura maziso ako akukupa tsime. Hauzocheri pane rambuya tsara, unochera patsime rako. Izvi ndichitaura kudai so kuno munhu wekuti ukatarisa upenyu so unoti ndichazovei zvigozovei. Asi rega ndimbokurinda, every season yauri kupfuura nayo ukavimba naJehovha zvinoita. Draw your power from Christ, depend upon Christ. Vanhu vazhinji vari kuchema, vanhu vazonditi, vanhu vakazondidai, vanhu vakazondidai. Can I remind you, rega kunyanya kutarisa zvinoitwa nevanhu uchikanganwa zvakaitwa naMwari. Rega kunyanya unoziva kuti munhu, pane one statement yandinofarira. Ukaverenga mwanakomana waTimeyo akanga ari bofu, anonzi naPeter naJohn naJames, keep your peace. But immediately paanoramba achishauta
denga rinobva ramuti muunzei kuno. Ivo vana Peter ndo vanoenda woti uya anokudana. Pamwe pacho chinhu wani chandinonyanya kufarira muupenyu, Mwari havanyanyi kunokuropafadzira kure. Because Ishmael naHaga hapana kure kwavakaenda, because vanga vasina bhiza, vanga vasina motikari, vakafamba netsoka kusvika mvura yapera murenje, which means 2 kilometers tushoma. Mbuya Sara vakatozonzwa kuti Ishmael ane mukadzi, because achingosvika achiwana tsime, muchinda yakabva ati Haga akati muri kure ega. Remember Haga muranda, murenje ndiye akudecide kuti aende kuIjipiti nokutorera mukadzi. Kuroda yakaramba ari kwaSara anga asina decision yaanoita. Pamwe pacho pauri kusvipwa nevanhu uri kufunga kuti wakavadzvinyirirwa, nyambisirwa Mwari vakutokuendesa ku next level, Mwari vakutokusimudza. Ndine munhu wandinoda kutaura nezvayo, ukavimba naJehovha unyadziswe. Even uri musikana makore akawanda zvakadii, kana Jehovha varipo nguva inodii, inokwana. Unosati pamwe pacho ndombofunga kuti pane mazuva atakararama semakudo, taidya matufu, maonde, nzviru, chikafu chiri kurohwa nemakudo. Pane pamwe pachakatombotiraramisa. Ene ndofunga handiziri ndega, ndine hama dzangu shoma dziri muno dzaitoziva kuti kamuonde kakati kanochengeta, kamutufu kakati kanochengeta. Kana ndakunzwa nzara, maroro ndoawana pakati. Uchibva kuchikoro waiva netumiti twako, so ndikakona neapa ndinobuda neapa, ndikakona neapa ndinobuda neapa. Wakubva kuJobhi kusonozonzi anodada. Hausi kudada matufu maakanganwa here. Unoziva kuti izvezvizvi ndinombozvifunga kuti dai vari vanhu vakandivhurira suo vanokuvharira. Kana vanhu vakakuvhurira suo vanokuvharira. Tenda Mwari. Pane munhu wanoda kuti ungonyatsoziva kuti kuuya kuchechi you don't need people. Kunamata, you don't need people. Yes, we work in groups. Yes, we work as a group. But my focus must not be on men. My focus must be on him. Iye Mwari. Pane chinhu wani chinondirwadza panyika. Vanhu vakashandiswa naMwari vanogona kukanganwa woita manyawi. Ngatimborangarira kuti Mwari vari kupi. Patiri kupinda mugore rinoka. Chinhu wani chakandirwadza panyika inyaya yekuti ukavimba. Pana ndine 20. My vision of life was so different. Now, handisatoti ndakura kamakore achiri padhuze. Pane zvinhu zvandakuona zvandaisaona. Kudhara ndaifunga kuti kana uine vanhu wakakutenderedza une uri right. But ndakazonyatsoziva kuti kana moyo wangu ukarwadziwa ndonamata, kana moyo wangu ukaremerwa ndonamata, kana ndakuda kusimuka ndonamata, kana ndikanyatsotsama ndofana kunamata, ndikafira kuti handina kubatwa mushe ndofana kunamata. Because kana ndanamata I get comfort. Pamwe pacho handitombowani comfort nekupindurwa. Just that strength yekungoti ndiri kurwadziwa ndobva ndapfugama ndonamata, ndoti at least vazvinzwa, whether vazondipindura kana havana, but Mwari ini ndangovaudza. But kudhara ndaiti ndikanzwa chinhu ndosimudza foni. Wanzwa here zvandaitwa? Haiperi yakadaro. Hakuna achatochema. Mira umboona ndironge tsoro dzangu. Vakaronga 2 ndoronga 4, vakaronga 5 ndoronga 6. Muchitaurirana. But ndakazotoona kuti even kurwa battles is not necessary. Don't fight battles. Ukaona zvinhu zvichinetsa, pray. Pamwe pacho Mwari anotirwira kudarika marwirirwe atinozviita tiri tega. Kana warwadziswa namata, ukaverenga mapisarema, David haabvunzi hama dzake kana vana Abhiata kuti is there a God in Israel? Anoenda prayer in a mountain. Oti, is there a God in Israel that the wicked are prospering and the righteous are suffering? Ari mugomo achiudza Mwari. And remember, David aive nevarwi vehondo vaizikanwa, but paanosvika Ziklag yatsva, vana nevakadzi vaenda, haana kubvunza vanhu kuti toteera here muchine simba. Akanokumbira Abhiata, akati Abhiata ndipe mukana ndipfeke ephod. Achipedza kupfeka ephod anoti kuna Mwari, should I pursue them? Achidraw power from God, not from men. Masoja aive navo, vava advisors aive navo, but kuteera hondo aida simba rinobva kuna Mwari, kwete rinobva kuvanhu. Mukateera vanhu masimbisana pachenyu munonopukutwa. Regai ndikuudzei,
kusimbisana sevanhu munogona kuenda mukanoshurwa. Imi vana nevakadzi vatorwa mosvika futi munokiwa. Vimbai naMwari. Kana takurwa hondo dzedu ngatidzirwei munashe. Kana paina anobata, Bible inoti abata anotenda, abata mboni yesu yaJehovha. Pamwe pachoka, people are taking time to fight. People are taking time to justify themselves. Pamwe pacho kumboita saskamu so, kunyarara so, uchitukwa uchita unge munhu asingafungi. Uchidzikisirwa uchita unge munhu asingafungi. Uchibatwa rafu uchita unge munhu asingafungi. Uchimirira kuti denga rinotina haga. Inini chinhu wani chandoda kuudzai, zvakaomera munhu anoita utsinye kuitira ari pana Jehovha. Kana Mwari, upenyu hwako ngaunyanye kudhipenda naMwari. Ukadhipenda nevanhu unezuva raunorwadziwa. Unoona David achibvunza Mwari, should I pursue? Haana kubvunza vanhu. Pamwe pacho meetings anomboitwa nevanhu anotitorera steam out of us. Kudhara ndaifona. Especially zvikwereti. Kudhara I was a master. Zvikwereti. Kudhara inini I was a master. Ndisana apina muchifundisi. Ini chikwereti changu waindipa. Zuva randinochida waitonotengesa mubhedha kana ndakuda mari yangu waisarara nayo. Ndaiziva boys rangu repa Hebrew apo. Vaingofonerwa waisirwa pa WhatsApp picture yemunhu ari kuuya unotora mari. Waiona yekutamba zuva risati ranyura. Aingokuisira message on the brother John coming to you to collect my. Zvese zvendakatirita. Ukangotora ndotsvaga imwe. Simple and straightforward. Nguva yekurwa yakatoreba than yekutsvaga imwe. But kudhara hata tiri master. Taikutaura kuti haakana zveshamwari. Handidheererwi. But ndakatozoona kuti tiri kupedza nguva pamwe unenge uchidzingirira chikwereti che800. Yekuti yapedza kubhadharwa still hapana zvainochinja. Ndoda kumboudza mumwe munhu kuti don't depend on men. Pamwe pacho kuvimba netsika dzevanhu kunokukanganisa. Unofunga here kuti aga anga asina mukana yekuenda kuna mbuya Sara, unoti but madam murume ndakuenda naye handiti makambondipa. Aikonongotora madam murume ndakushamura naye, imi ndimi akandipa ndisina kukumbira. But aga anongoti sekureva kwamaita taakuenda kupi kunofa. But paari kunofa denga dzine dzimwe nzira. Rega ndikuudze shamwari, munhu akavhurirwa denga naMwari kana kuti iwewe ukavhurirwa denga naMwari, vana vari vhari. Chakatadza kunzwisisa mbuya Sara, mira ndikupe imwe revelation. Shoko raMwari rinoti kana munhu mumwe nemumwe vakavasangana yava nyama imwe chete. Kureva kuti muna Haga matoiswa seed yezodzo nekuda kwekupusa kwambuya Sara. Muna Haga matone mweya waMwari wauya through Abraham. Saka Haga paari kuenda murenje pari kunzi vana vako ndichavaita sejecha stars of heaven. Pari kutorevawo Ishmael nevazukuru vavo because Ishmael mwana wani waAbraham. Pamwe pachoka vanhu vanogona kuti vari kukuitira utsinye vachikuporomota. Can I repeat this? Pauri kufunga kuti tamusungira play vari tokuporomota. Ine hangu ndini umwe wemunhu akauya kuno kukwete nekuti ndaida zvinhu zvazvaramba kuZimbabwe. Vangani venyu vanoti ndakatouyawo nekuomerwa. Vamwe venyu makauya nekunakirwa, isi takatouya nekuomerwa. Tisu takatonyatsoona kuti pano zvasunga. Tikati takuenda. Ndakaenda kwaMutare ndichinoitwa branch manager, vandapromiswa mota vainonoka kuuya. Apa ndandambopromotwa 6-7 times. Vandafila kuti hachipromotion hachisi kundibatsirai. Even mari yangu haisakwana kutenga mubhedha ndiri branch manager. Mota ndichiiona apo neapo. Ndoba ndakati regai ndimbonoedza kuSouth Africa. Ena handina kuedza zvakanaka, ndakatonyeperwa. Zvikanzi mudhara tiri kuita training. Ukangotraina one day wotopiwa 5,000. Ndikati rand. Regai ndimanye ndapfuma. Kusvika pabhodha foni andogara Midrand, kunopinda Midrand foni ingapinda. Apa unoziva kuti disorder yevanhu ka ina Mwari mukati yakanaka. Kumusikana ndakasiya ndati ndiri kuenda Botswana. Ndasvika muHarare mukoma wangu wamboti uya bva wadzima foni. Ndichiri muHarare ndafonera shamwari ndandiri kuronga kuenda Botswana. Ndikanzi akuno kuri right tiri kuita zvetraining 5,000 pazuva. Uya tomira newe. Ndasvika kuno ndavharirwa door. Nyambisirwa Mwari vane yekutamba. Kuno munhu unoda kumboudza chimwe chinhu wani. Ukavimba nevanhu mumwe musi uchafona ikasapinda iwe.
fonera munhu chaiyo chonoti iri kuringa iri online but haasi kudaira. Kuvimba nevanhu so. Ende vanhu vazhinji vakanyura havana kunyudzwa nevanhu vavasingazivi, vakanyudzwa nevanhu vari padhuze newe. Kana Satani akukuparadza anoshandisa vanhu vari padhuze newe. Kana ndichazodzingwa kuita pastor panapa, ndotodzingwa kuchiweyo yama invited guest. Hawi takamujaira uyu handi anosiparidza namufundisi. Shasha yandakamboitira favor zvainenge ndiyo yakutozoda kundiitira favor. Haunyudzwi nevanhu vari kure, unonyudzwa nevanhu vari padhuze newe. Ipapa vakagara pamagitara avo, umwe akaitoti idzi ngadzitransfer ndipotongawo. Mune muchikweshana muri padhuze nepadhuze. Mune muchitokiyana muri padhuze. Chandoda kumboedza kukuudza chinhu one. Don't trust in men. Doors are easier to be closed with other men, but they are permanently open when God opens. Can I repeat this? They are permanently open when God opens. Chakabva kuna Mwari achitorwi nevanhu. Chinotorwa nevanhu ndechakabva kuvanhu. Ukaona chinhu chabva pauri achina kubva kuna Mwari, kana chabva kuna Mwari achitorwi nevanhu. Unombonobvunza vakatora areka vakagara nayo. Kwaisa chimwari chako chinoguka. Ndine munhu wandiri kutaura naye. Unoziva kuti Daniel akadhifaya nyika yese achiti kufa kutirwira kana kusatirwira tinotsva nemoto. Ipapo ndoponoona mwana wachiti ndaona munhu wechi4. Rega kuvimba nevanhu even wakawanda. Do you know kuti panapa tine vanhu vatinokwazisa zvakasarudzika. Musi unoti waita mistake, ivo vanhu vari kupomberera maoko ndo vanoti ene munhu anokuparadza hasi munhu wekure, munhu ari padhuze. Usavimba nevanhu, chimbovimba naJehovha. Gore raakupera, maresolutions a2023 rega kuakonekta kuvanhu, akonekte kumusharukwa. Do you know kuti pane vanhu vakaiswa panyika? David aita upombwe, atora mukadzi wemunhu, auraya munhu. He had to survive because pakaita muprofita ainzi Nathan. Usually vanhu vamwarika makavavenga henyu. Vafundisi ndozvoti vakavengwa, vana accused, vanonzi vanoba. But I need to tell you this as a father. Pastors are normally dependable when all other people have gone away. I need to repeat this. Ende Mwari vane tsika yekushandisa vafundisi kana nguva yekuwaomerwa. These are people who even pakava parufu pamuchato, mapastors ane dzimwe grace dzavainadzo dzekuunza mufaro kuvanhu. Kudhara ndichiri mufundisi mudiki ndaisazviziva kuti nditori nesimba rekunzikwa even nenhumbu chaiyo. Katari akandisira message akati mufundisi mai vamuleba, 3 hours 2 hours ndikamupa nguva dzake dzakwana mwana atovepo. Pamwe pacho vafundisi ka, you may not like them for the sake of what the world say, but I want to tell you this. Imboyedza kuvimba na mufundisi wako uone kuti zvinosvika papi. It's an advice inorema kuudzwa neumwe mufundisi, but I want to tell you this. Pastors work. Pane nguva yepavanogona kutaura ivo, pavanoshandiswa naMwari to draw power from people. Kuti vanhu vatorese, because Mwari vanotenda. Remember kuti people, ukatarisa kuti vanhu, the Shunammite woman needed an Elisha. The widow needed an Elijah. Ahab needed an Elijah kuti mvura ireke kudi kuna. Even the mambo we Syria, we Samaria needed an Elisha. Pamwe pacho, don't draw power from people who are not designated to give you power. Draw power from the right sources. Can I repeat this? Draw power from the right. Izwi rabva kuna mufundisi ka riri nani than izwi rabva kumushamwari yako, because shamwari yako is not a center of power according to the hierarchy of heaven, but a pastor is. Kana paine munhu wekuwithdraw power from, a pastor is one of them. A parent is one of them. These two people, they are normally dependable. A parent and a pastor. But vabereki manje vanonetsa pakuti vanoda vamwe vana kudarika vamwe vana. Saka unogona kuenda kumubereki asingakudi. Vabereki vanoda vamwe vakuvasha kudarika vamwe vakuvasha. Saka unogona kuenda uri wedzi rejected mukuvasha. Asi Mwari avakusarudzi, ukaenda vanokugamuchira uri zvauri. And this ndinototaura ndichirevesa, munogona kunge muri 7 mumba,
mukatadza kuona kuti hatisi kudiwa zvakafanana. Vanhu vane some sort of selections dzavanoita vachishandisa maonero avo, but Mwari havasi munhu, havasarudzi. Pamwe pacho draw power from where it's necessary. Message yangu haina hayo amen akawanda, but ndoda kudzidzisa chimwe chinhu. Don't trust. Pamunovhura hapwa, vhurai muchiziva. Vazhinji vakanyudzwa neshamwari. They are drawing power from different people, from wrong people. Do you know, mwe munhu vati komufundisi wacho asingandifariri. Kana ndichongori muofisi yamufundisi handitenderwi kunyepa. Ndogononge ndisingakufariri, but ukabvunza advice ndomanikidzirwa kuudza yechokwadi. And hapana pandinokunamatira ndichinyepa. Kana ndakukunamatira ndofanira kutonamatira ndichirevesa. Draw power from the right sources. Musatendera Satani kukurwisanisai nekwamunofanira kuwana power. Kana wakuenda kumba, ndoda kuti umbononyatseta an analysis of where do you withdraw. Where is your power source? Unovimba nani? Nasi ndanga ndichitaura nomwe munhu akati passport yaramba kubuda. Ndandisubmita passport. Hanzi ku passport office haasi kubuda mapermits, mapassport. Ndikati ndiani adaro? Zikanzi pane mumwe wakasubmita. Ndikati iye akasubmita asina kundiudza. Imi yenyu kana zuva randakakuti collector irakwana enda munotora. Munyika yatinorarama Mwari akapa vamwe vanhu. Melchizedek akanga hapa anongonzi the high priest of God, but ndiye akatoita kuti Abraham agare akapfuma upenyu hwese amupa tithe. Why? Akanga ari muoffice inoropafadza where people can withdraw power. Handisi kukumanikidza kuti utaure nyaya dzako kwandiri, but as a father and as a pastor ndiri kukurovedzera kuti uzive kuti simba rako risingakurasisi rinobva kupi. Uye kuti ukanyanya kuvimba nevanhu unogona kusalasta mumaassemblies, unachinja time and again. Why? Vanhu vanokuchinjira. Vanhu maonero avo vanokuita nhasi akasiyana nemaonero avo vanokuita mangwana. Asi nyasha hadzishanduki. Dzakanga dziri zvadziri, dzingori zvadziri. Amen and amen. Ndanga ndichidzidzisa this, handisuda kukunamatira as individuals. Pane chinhu chandinoita gore negore, and I want to do it again today. Izvezvizvi ndasarirwa 7 days, tongoti 8, kuti ndiende kulive. Handichadi munhu anopinda muchipatara, handichadi munhu anofa, handichadi munhu anorwara, handichadi munhu anodzingwa basa. Ndoda kuenda kulive zvakanaka. I just want to, ndoda kubvisa zvima distraction. Hakuna unosungwa nemupurisa, hakuna unobatwa nemupurisa, hakuna unonetswa pabhodha. Ndada kungotaura nyasha dzekuti ndichienda kuzororo. Iwewe unoenda kumba kwenyu kwauri kuenda unogara hakuna anopaza imba yako, hauchaita accident. Ndakuzvinyararidza zvese, nguva yangu yekuzorora yakwana. Ini ndinotenda izwi randinotaura. Vari kuenda kuZimbabwe, hakuna anoenda kuZimbabwe usina kundisira message. Hakuna munhu anoita zvivindi zvekubuda muguta ndisingazivi. Ndonyararidza uno, hauputikirwi nevhiri, hakuna unokubata. Ndoda kuenda kulive, guta rinofanira kusara rakadzikama, kudzikama chaiko, kunyarara kuti zi. Ndonyasha dzakara. Even vabereki ndiri kuziva kuti vakamboti ife apa, ndakutova suspenda. Kutobva izvezvi nhasi, hakuna achafanira kufirwa. I don't want any disturbances. Vanhu ngavaende kufestive season, ngavararama. Vane madhetsi ekufa December, kana Mwari akuvada achavatora January. Umwe munobva ati ndimi ani? Elijah anotomboudza mvura kuti chimbomira shamwari, timbodhira naAhabhu azive kuti ndichiri muguta. Jezebel naAhabhu ngavazive kuti Elijah achiri muguta. Izvezvi so ndakuvharisa munamato wandakutenda nhasika, ndakuvharisa hondo dzese. Asi yeblessing ndichazokuropafadza kana ndaona mari musi wesandi. Inde kuti usafe, usarware, usapererwe nebasa, usafirwe, usabatwe nemapurisa, ufambe zvakanaka. But yekuti uite momani, yakakumirira musi weMande kana mambobatanidza zvamunobatanidza. Haisi gorira wofeka tiri kungotaurirana zvichaitika panharaunda sezvandiri kutaura izvezvizvi. You see what I'm saying? Even vanosirwa kumba nevarume nevakadzi, ndiri kuzvisuspenda. Hakuna achamara mumwe, hakuna achatuka mumwe. Mune muchiwirirana kusvika ndabva kulive. Handichadi counseling, ndauda kumbonyararidza hondo dzese. Kubva nhasi maakuwirirana.
inini ndoda kuenda kuholiday ndisina mafoni akawanda, ndoda kutozvivharisa zvese vaya vanopota vachitukana, aiwa kubva nhasi ndakutozvivharisa. Saka ndomunamato wandakuita izvozvo usati waunza offering. Even muchimborwa hamuchatorwi because inini handisina nguva yecounseling. Munombowirirana kusvika ndatsoka. Ndomunamato wandakuda kuita izvezvo because ndikasadaro foni yangu inopinda 400 messages pazuva, ndikatoita dambudziko. Hakuna baby anodzokera kuchipatara. Vaya vari kudeliver during Christmas, madetsi enyu ndakaadiariza. Ndine nchiziva kuti kubva pakati kusvika pakati ndiri kukuatenda. Unongoisa message kuti zvatanga kwandiri kana una maimfunisa. Ndotaura 2 hours, mobva mapedza, ndobva ndatongotoropafadza chimwana pafoni. Achicharwari futi, achiiti jaundice, achiite yellow. Chinondimirira kusvika ndadzoka kuno musi wa 31 December tozodhila nezvimwe. Because ndikasadaro mari yamuri kundipa ndoshaya nguva yekuidya, ini ndandakaigaririra gore rese. Saka ndoda kutonyatsotaura nyasha, imi muchifara, ini ndichifarawo. Handizvere? Handingafare kavaridzi vemari vasingafari. Tinofara tese. Zvingaita izvozvo kuti munhu apedza kuunza zimari rakadai woti baba ndaamuchipatara. Unonge waita Elijah akaita sei? Uchipedza kudya kaupfu kemwari keshirikadzi yosara ichifa. Aiwa isa hatiti system idzodzo. Hatina kudaidzirwa muroad, hatina iwe ndotokuudza kuti ndinorevesa kuti pandakazoita mufundisi ndakanga ndine conviction nditori a clear inonyatsondiudza kuti ndinofanira kuva mufundisi. Handisi kuti ndakazoenda vanhu vati handei. Aiwa, pane akandidana wandiri kutoudza kuti musharukwa, nyaya dzevanhu ngadzichimbomira. Handidika izvozvi ndakutozvivharisa mumhepo nhasi. Even vaya vanogara nevanhu vane hasha ndiri kutodzivhara izvezvi. Ndisati ndadzika pano muri kutonowirirana, hakuna achanetsa. Why? Ndoda kumbozorora imi muchifara. Gore rakareba ndozvandakuda kuita masikati ano. Ndikatopedza mochisara muchigadzirisa kuti muri kudzibatanidza sei, muchigadzirira blessing inoteera. Apa wekupraise makatogara padhuze nepadhuze, manzwa zvataurwa namudhara, dzibatanidzei ndigotaura rimwe izwi ranhasi nderekudzinga mapurisa, mbavha, kurwa, kunetsana, kurwara, kupinda muchipatara dzese dzodzo ndakudziva. Simudza ruoko rwako kuna She. Baba, ndinokutendai kuti makandiita muranda weguta, mukanditendera kuva mumiririri paaritari yenyu muguta rino. Vakasimudza maoko vakatenda kuti mandiri makadyara chinovararamisa. Ndakutaura izwi vachengetwe nemi mufestive season ino. Hakuna unorwara, hakuna unorwarirwa, hakuna unofa. Baba, ndakutaura izwi semuranda wepaguta. Vana ava vasimudza maoko, vane mapemiti asati abuda vari kuda kufamba, ndakuaudza izwi ngaakurumidze kuuya 10 December asati akwana. Every permit yakaaplaiwa ndakuitaurira ibude. Ndiri kudeclare nyasha pamusoro pedzimba dzavo, ngavawane mabhonasi. Hakuna anoshanda anonyimwa bhonasi, hakuna anoshanda anodzingwa basa. Ndakudeclare nyasha dzeguta. Guta rino ngarinzwe izwi renyu Mwari. Ndinodana vatumwa vekudenga vavachengete masikati nemanheru, varindire dzimba dzavo kwese kwavanoenda. Ngavaende nepresence yenyu Mwari. Ngavarege kufirwa nevabereki, ngavarege kufirwa nemasiblings, ngavarege chinovabira mufaro. Ndakurambidza rufu pamwaka uno, ndakurambidza zvirwere pamwaka uno, ndakurambidza disorder. Vanorwa mudzimba ndakususpenda the spirit of fighting. Ndinodurura rudo mudzimba, ndinodurura mufaro mumafamilies. Vana vane misikanzwa inotadzisa vabereki kufara, ndakuirambidza nezita raJesu. Baba, ndinotaura izwi reprotection, ndinotaura izwi rekuchengetwa, ndinotaura izwi rekurarama. Pavanopinda vachibuda mufestive season, fambai navo Mwari. Hakuna ane bhazi rinoita accident kana kupfutikirwa nevhiri. Nyasha ngadzivachengete. Ndinotaura rugare, ndinodzokorora rugare muguta. Vana venyu vakagadzirira Mwari revival iri pamberi neurongwa hwakanaka hwavakagadzirira. Ngavaropafadzwe, ngavakomborerwe, ngavasimudzirwe kumabasa. Mapromotions ngaagadzirirwe gore richitanga, vagokohwa zvimwe zvakanaka muzita
ndinokumbira nemuropa raJesu. Father, I pray. Amen. Inini ndinotenda muizwi rangu. Ndikakuti enda unotsoka. Ndikakuti aurwarirwi. Hakuna achafirwa izvezvi. Mari yacho takuda kutoishandisa for Christmas. Anditika zvimwe zvese zvazvichiitika itika tatozvivharisa. Saka iwe ukangoona zviri kunetsa, foni yangu will be always available. Kana waita chiri kukunetsa, kutanga ipapo if ndikanzi ndiri padivi, unongondiudza ndotaura izvi. Hakuna anopinda muchipatara, hakuna anorwara, hakuna anobirwa, munenge muine rugare. Kubva nhasi kunosvika ndadzoka 31 December. Ndakuzomira futi paota. Rugare nerwakawanda imomo muguta umo. Mwari vachitiitira zvakanaka. Ngangotenda muprofita, unodya chii? Chemuprofita. Mwari vachitiitira zvakanaka.